Mambo aripo pamsiwo, iye wafapa mchinjiko, asiano uya zino, kutora wakewo. Pamsiwo, unepo pamsiwo, Hallelujah, une aripamsiwo. Jiwone soze kuguya, zino ziriko itika, toona nekukasika, Pamsiwo, unepo pamsiwo. Hallelujah, une aripamsiwo. Kwaziwa ivateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ, chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church, pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda musoro wedu wenyaya watinawo nhasi kuri kuti vakafa vakafa here. Are the dead really dead? Yes. Okay. Kuti vakafa vakanyatsofa here zvishuwa-shuwa. Okay. Mukati mevhiki Vakafa. Vakafa kabasi. Munondinakidza zvidzidzo zvamunogadzira so kuti zvinganyanya kubatsirei pazvinhu zvatiri kutoona every week tichinorasa hama dzedu kumakuva vakafa. Ndavati pane mibvunzo Caston iri kuramba ichingodzokororwa nevateereri. Okay. Ari kuramba vachingoibvunza vabvunzazve kuti iyo ndo mibvunzo yacho, saka ndo iri kusaka tirambe tichingodzoka nezvidzidzo izvi. Alright. Now regai timbotanga nekuverenga Daniel 5 verse ya 4 kuenda pa7. Daniel chapter 5 verse 4 kusvika pa7. Vakanwa waini vakarumbidza vamwari vendarama nesivheri nendarira nedare nematanda nemabwe. Zvino nenguva iyoyo minwe yeruoko rwemunhu yakauya ikanyora pakatasana nechigadziko chemwenje pasuko ramadziro eimba yamambo. Mambo akaona chanza cheruoko rwakanga ruchinyora. Ipapo chiso chamambo chakashanduka maari, pfungwa dzake dzikatambudzika, zvipfundo zvechiuno chake zvikasununguka, mabva ake akarovana. Mambo akadanidzira achiti vauye nen'anga navakedhiya nevafemberi. Mambo akataura akati kuvakachenjera veBhabhironi, ani nani angarave izvi zvakanyorwa akandizivisa kududzirwa kwazvo, achafukidzwa nguo tsvuku nekushongedzwa neungetani hwendarama pamutsipa wake, uye achava mubati wechitatu paushe hwangu. Unoona chimwe chiri kuda panapa mufundisi. Yes. MuBhabhironi nyaya yekubvunza mashai inoramba ichingodzokorwa. Uyu ndiye mambo here uya wekuita mutambo akaona ruoko ruchinyora pamadziro? Alright. Belshaza kamuzukuru wane pakati nezukuru. Right. Saka uri kuona kuti kubva patakatangira bhuku raDhaniel. Yeah. Apasiwe n'anga nemasvikiro newaroni. Vanoramba vachingooma almost every chapter tinoramba tichingosangana navo. And pangoitika chimwe chinhu vanomhanya kunobvunza ikoko. Saka pastor mune nharo. Because patapedza chimwe chidzidzo ndakakutsuurai futi masvikiro nen'anga. Kuti sei ndingofunga kuti vanhu vachiri ikoko. Vanhu mutoona matangira amaita kuda kutaura izvozvo futi. Unoziva kuti chinoita kuti rambe tichidzokererawo ndechoti sezvaingoitika muBhabhironi zvaiitwa nevatungamiri veBhabhironi ndo zviri kungoitika nhasi. Imo mumisha umu Caston vanhu havarege kuenda kun'anga nemashai, havarege kuita zverudzivi. Ivo chero nevari kuteerera. Vateereri, inzwai zvitaura napastor izvi. Maybe ndirikuramba nyaya iri kutoraramika kwamuri.
handisi kubva ndati kuenda kun'anga hakusisiko kwamuri, but zvichakawanda here sematauriro apasta kana kuti makarumuka kwazviri vateereri. Because ndikutotya kuti gore rinopera ka mufundisi wedu achiuya nezvidzidzo zvakadai, kuri kwekuti zvavari kutaura ichokwadi wedu ibvai kutsika dzinovengwa naMwari. Tikasike tapinda zvimwe zvidzidzo because mufundisi havabve panyaya vakaona kuti muchiri kuramba muchiita izvozvo. Iwe pastor, chero vaenda kudzichechi havasi kusiya nyaya idzi. Vanoramba dambudziko raive muBhabhironi riripo nanhasi Kuti vanoramba vachienda. vanoramba vachienda benzi kumashai nekumidzimu. Aiwa, chinoita kuti dzimwe dziende kun'anga pandaimbosangana nevanhu nguva iyo ndichipa zvidzidzo zvakadai. Vanhu vane dzimwe nyaya dzavanofunga kuti idzi hadzidi chechi. Kuti alright, Vanoti dzinoda kufamba. Ndovara ravanoshandisa. Alright. Maybe Vanhu vachiti takambofamba. Ndozvaakuzofamba kuenda kukereke. Aiwa, ndozvaatoreva achiti dambudziko racho rakatanga ari grade 4 tikatombofamba asi zvakaramba kupera. Ukangonzwaisa vave kuti tikambofamba ari kutoreva zvamuri kutaura izvozvo. Handitika. Saka tiri kubvumirana kakuti zviriko. Aiwa, but ndiri kuti nenguva yatapa zvidzidzoka imuri kubva maita kunge pasina shanduko irikuitika kuvanhu. Regera timbonzwa kuti Mwari anoti kudii. Unozofunga kuti ndini ndiri kuoma musoro. Regera tinzwa kuti Mwari anoti kudii pamusoro penyaya iyoyo. Alright. Deuteronomy 18 verse ya 10 na 11. Deuteronomy 18 verse 10 to 11. Pakati pako hapafanire kuwanikwa munhu anopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto, kana anovuka, kana anotenda mashura, kana anoita mazango, kana muroyi, kana ng'anga, kana anobvunzira masvikiro, kana muvuki, kana anobvunza vakafa. Panapo uri kuona kuti shoko raMwari riri kutaura kuti pakati pevana vaMwari hapadikwi anobvunza masvikiro, hapadikwi anobvunza ng'anga, hapadikwi anoita zvemashai kana kuenda kuvavuki. Now chimwe mubvunzo unoramba uchiuya muvanhu nemhaka yevanhu vachiramba vachienda vanenge vaine mubvunzo wokuti tinorambidzirwei idzo dziri hama dzedu. Ng'anga dzacho hama dzedu. Iyo masvikiroka. Because chinonzi svikiroka munhu toti muzukuru. Pana mbuya kana sekuru vakafa kudhara. Right. Saka kunonzi kusvikirwa kune zvinzi mweya wasekuru vaya vakafa. Ndo wauya pamuzukuru. Uri kutaura pamuzukuru. Ndo wasvika. Ndosaka muri kuti vakafa vakanyatsofa here. Alright. Ndosaka tiri kubvunza. Vanhu vane pfungwa yekutoti mbuya vakafa vaya vanogona kuuya pamuzukuru. Wosvika pamuzukuru. Saka kureva kuti mbuya havana kunyatsofa. Kana because vari kuzouya sei pane muzukuru. Pamuzukuru. Ndokuri kubva nyaya. Saka ndaifunga kuti kufa chaiko sekunongoreva Bhaibheri aya vanhu vakafa. Saka vanhu vanenge vachiti kana isusu tiri kuona ambuya vachiuya kuzosvika muzukuru woita svikiro. Handitazvo. Iye Mwari woti musabvunze vakafa kureva kuti vana sekuru vana ambuya vakafa. Mwari woti musaende kunovabvunza. Vanhu kunovhunzwa kupi kumakuwa here? Hakuna akamboenda kumakuwa. Pastor, mirai ihama dzedu. Mirai ndite kusimuka pastor. Gara pasi. Pane mubvunzo yandina. Ndinoti mubva mandudzwa kuti inobatsirwa kupi nyaya iyi. Tomboti munhu afuma kuseri. Ona akagerwa hafu yese yemusoro. Akarara ine bvunzi. Nyaya iyo yaanoenda kupi? Kana ukafuma wakagerwa tinoziva kuti waroyi wariko. Variko. Handitika. Saka unofanira kungoziva kuti ndo mabasa ewaroyi emweya yakaipa. Saka unoita sei? Mukona ndoita dziri kuendesa vanhu kunobvunza idzo. Kunobvunza kumashoko. Saka chisiri kuzikamwa nevanhu ndechekuti wagerwa musoro naSatani. Alright. Woenda kun'anga rimwe department raSatani. Saka unofunga kuti anonokubatsira here? Because ndiye akugera musoro. Saka muri kuti tunyaya twakadaro tukaitika. Ndikuda kungopa example yemunhu obva atondifonera kuti vadetera. Ndibatsireiwo munhu waMwari. Ndafuma ndakagerwa musoro hafu yese. Right. Ipapo manje John anoti muchaziva zvokwadi yokusunungurai. Saka chokwadi apa chine chiri chiya. Chokwadi ndo chataakudzidzira. Saka ndatigara pasi. Ndipeze mubvunzo. Ndisandagara pasi. Kototi musikana ada kuroorwa. But anambobvira akaziva baba wake. Handitika.
vakwasho vobva vati hatigone kuisa mari kuna nasekuru, tinoda baba. Iye haana kumbobvira akavaona. Nyaya yaanoenda kupi, kuchechi kana kuti anonobvunzira kun'anga. Right. Chinodiwa manje ndechekuti saka tiri kuti vanhu ngavanzibvunzo yako ndiriyo mibvunzo iyoyo ndo zviri kurarabika chaizvo chaizvo, but chinoda kuti chinzwisiswe ndechekuti maybe titendere timboti fambe nechidzidzo, tinzwisise kuti kana munhu akaenda kun'anga, akaenda kusvikiro, akaenda kumuvuki, akanofembererwa kuna baba vake, zvii zviri kunyatsoitika actually. Muda kupindura ipapati so far mukurambidze here kuti even case ipi hakuna anofana kuenda. Mwari ndiye ari kuti whether waveurwa musoro hausati ndakabvunzwa ukafuma uine nyora dziri fresh zvese nai vateereri muri kunzwa zvandiri kubvunza mufundisi panapa. Ndofunga zviri kuitikawo kwamuri kuti munhu anogona kufuma akatotemwa nyora dziri fresh. Still mufundisi vari kuramba vachitsindidzwa kuti shoko raMwari riri kuti hazvina mhosva kuti chii chaitika. Mwari haadi vanobvunza vakafa kana n'anga kana masvikiro. Endai tindwe pasi. Ande pamberi nemhaka yei tichimborambidzwa kuenda kwavari idzo dziri hama dzedu dzakafa dzokudzoka. Mapisarema 146 vhesi ya 4. Mapisarema 146 vhesi 4. Right. Mweya wake unobuda, iye ndokudzokera pasi, nezuva iro mano ake anopera. Anzi musi unofa munhu panobuda mweya maari wanga uchimuraramisa. Kufunga kunobva kwamira, kuziva kunobva kwapera. Musi iwoyo pfungwa dzake dzinomira kushanda. Brain. Okay. Ndo zviri kutaurwa nebhaibheri. Nokuti manoka kufunga kuri mubrain. Saka 5 senses. Yes. Okay. Panofa munhu paanoora paya anoora zvese nebrain. Alright. Brain kuti dzishande dzinoshanda kana munhu ari mupenyu. Kana mweya ukabuda hadzichashanda, dzafa. Saka ngatibatei point iyoyo kuti pafa munhu pfungwa dzake dzomira kushanda. Verenga Job 7 vhesi ya 9 na 10. Job 7 vhesi 9 na 10. Nei Mwari achirambidza kuenda kuvanhu vakafa dziri hama dzedu. Sekupera kwegore nekunyangarika kwaro, saizvozvo munhu unoburukira kushiori, haazokwirezve, haangazodzokerezve kumba kwake, nenzvimbo yake haingamuzive. Anzi kana munhu afa, haagone kubva kumakuva kuenda kumba kwake. Aiwa, vari kudzoswa wani, pane mitambo inoitwa yekudzosa. Right. Pachapera hurukuro yedu zvichabuda pachena kuti kana Mwari akasika munhu achiti hazvigone kuti adzoke, isusu tichiti patsika dzedu pane waari kudzoka, toda kuti tizonzwa kuti adzoka ndisekuru ranziro kuti vakafa here, nekuti Mwari ari kuti kana makamuviga ranziro kuti haadzoke. Ishoko raMwari. But patinoita mabira paine zvatsoka. Saka chadzoka ndiranziroti here. Kuti tinzwe Mwari ari kuti mune muda kutotivhundudze. Aiwa. Tichike kuti hameno zvinoitika. Igovereka Job 14 pa 21. Job 14 pa 21. Job chapter 14 verse 21. Right. Vana vake vanokudzwa iye asingazive. Vanoderedzwa asi haone vachiitirwa izvozvo. Anzi kana munhu afa, mwana akasara akaporomotwa kubasa, kana akasara akaitwa MP, baba vakafa havazvione. Akasara akadzingwa basa, baba vakafa havazvione. Nekuti kwavaenda nekufa, pfungwa hadzichashanda, havachaona, havachanzwe. Ndokutaura kunoita Mwari akasika. Aiwa, kuinge pane macases pastor ekuti panenge pachinzi ambuya vakazofa, but zvino varoda mombe yavo yeumai, ivo vakafa. Right. Imi muri kuti havana chavachaziva, muri kuti ipapo pastor. Right. Rega uone zvinoitika musi wavanofa, musi wakafa ambuya, kuti chii chakaitika. Muparidzi 12 verse 7. Tuone kuti vanogona kureva mombe yavo here vari muchivire icho. Okay, Muparidzi 12 verse ndeya 7. Muparidzi 12 verse 7. Guruva risati radzokera kuvhu sezvarakanga rakaita, uye mweya usati wadzokera kuna Mwari wakaupa. Right. Anzi musi unofa munhu, guruva kureva muviri uyu, ndo watinondoiga muvhu. Right? Mweya
wodzokera kuna Mwari. Mweya uri kunzi unodzokera kuna Mwari uri pandounobuda pana Genesis 2 kana ungaverenge vhesi ya 7. Genesis 2 verse 7. Mweya uri kunzi unodzokera kuna Mwari. Genesis 2 verse 7. Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva refu. Right. Akafuridzira mweya weupenyu mumhino dzake. Munhu akava mweya mupenyu. Right. Jehovha akaumba muviri unowu nefu. Right. Kuti urarame ndobva afuridzira mweya weupenyu. Andozvona. Uri kunzi mweya weupenyu unokonzera upenyu. Kwete mweya mupenyu. Munhu anzi Jehovha akafuridzira mweya weupenyu. Kwete mweya mupenyu. Breath of life. Unoraramisa. Munhu achibva azove munhu mupenyu. Saka mweya uyu unoraramisa asi haurarame iwo. Iwo hausi munhu. Iwo hausi munhu mupenyu. Saka panofa munhu mweya uyu unoraramisa unobuda wodzokera kuna Mwari. Ende haudzokere saranziro. Saka ndo unoimbwa ironzi mweya famba zvakanaka. Right. Ikoko kuimba kuya munhu. Handisi kuti zviri correct. Asi ndo zvinoida kuedza kutaura vanhu. Pavanenge vaiti mweya wake. Right. Ndiwoyo simba ranga richimuraramisa riya ndo rinodzokera kuna Mwari. Right. Handitika. Brain dzinosara nemuviri panapa. Achiora. Asi dzisingachashandi. Dzichiora. Right. Saka Mwari atora mweya. Isusu kana taakuzoti ambuya vari kuda mombe yavo yeumani. Chiri kuda mombe apa chii? Mutumbero wafutsirwa nebrain kana kuti simba riya riri kuna Mwari. Hapana kapesa apa because body nebrain zvaora. Right. Hapana kufunga kuti Mukwasha Gibson anaondipa mombe yeumani. Acharangarire chikwereti. Right. Mweya rangonzi simba chete rinoraramisa. Right. Saka zviri tu hapana kapa. Saka simba iri hariziwe. Hariziwe. Ndo rinokonzera kuziva kana rapinda mumuviri. Zvatu. Saka imimi pamunozonotamba bira manje muchitranslotedzoka kumba. Chinodzoka chii? Muviri haudzoke because makuva anongoramba ari intact. Rekatotsemuka vanhu vanonamba nesemende. Chiri kudzoka mweya anonamba kuti ranzotaramba ari nomuviri wake. Muviri wakaenda kuna Mwari. Uri kunudze here kuti iwewe Mwari anozodzora mweya waranziroti kuti haiwa iwe kumba kwako kwatambuka bira chidzokera. Iye achiti musaende. Iye Mwari wacho achivengana nemabira. Alright, tinazwa point yamurutaura. Muri kuti imimi tomboti mweya uyu ndiye aive munhu. Right. Tobva tati mweya wacho waenda kuna Mwari sezvataura muparidzi. Right. Then poitwa bira. Mwari ndiye ati kuna Deuteronomy ndinovenga mabira nemasvikiro. Right. Saka muri kuti here bira rinovengwa naMwari. Dai kuri kuti mweya uya ndiye munhu. Right. Ringaite here kuti Mwari anovenga bira oti kumweya chidzokera kumusha kwako nekuti vaita bira. Asi muri kutoti dai kuri kuti mweya wacho munhu. But Bible rati haazi. Ende Mwari haanganyengetidzwe nebira rinomusota. Ndinoti pfungwa yemuswe ikontinya. Kune vateereri vedu chandiri kukumbira vateereri musakurumidze kuita pfungwa yekuti varume ava vari mustudio vada kuramba chivanhu chedu. Pari kubudawo mafacts vanhu vaMwari nyatsoshandisa pfungwa ubate. Hatidi munhu anongoti vada tisiyane nechivanhu chedu. Unozwa munhu hatozoteereri. Akangone rinyeke ndonzo vada tisiyane nechivanhu. Chimwe chatinoti chivanhu mukudzidzisa kuri kutoita mufundisi muchazoona kuti hachisi chivanhu. Saka vhangeri riri kufanira kusvika kwatiri. Rambai muinesu vateereri timbonzwa kamwe. Tichaona mambo ouya nekorona zhinji ngirozi dzichi mutewera Jesu ngaru
ringadanwa pasi kuponesa kana rasekuru bishopu nganga porofita Jesu ngarumbidzwe ngarumbidzwe kudengane pasi ndiye mambo wemadzimambo ngarumbidzwe amen nyika ichaguma asi shoko rake rinogara zvino ngatinzwei shoko ramuponesi tirarame Jesu ngarumbidzwe ngarumbidzwe kudengane pasi ndiye mambo wemadzimambo ngarumbidzwe amen Jesu ngarumbidzwe ngarumbidzwe kudengane pasi ndiye mambo wemadzimambo ngarumbidzwe amen tinomuchingamidzai vateereri tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu vakafa vakafa here taona muchikamu chedu chekutanga mwari ari kuti musabvunze masvikiro musaende kunobvunza vakafa siyanai navo isu unoziva kuti vateereri vari kunzwa zvinhu izvi kasito musafungoti havanzwi but vanzwaka vanoramba vachingodzokera kuri kurambidzwa namwari iko chino saka vadzokereka kune zvinhu zvakawanda zvavasinganzwisisi zvinovakonzeresa kudaro nokuti vamwe vanobva vabvunza kuti imimi kana muchiti vakafa vakatofa zvachose kosei vachitaura nesu izwi chairo chairo ende sometimes vachitoziva zviri kuitika. For example, anditombona nyaya dzinotaurwa dzekuti munhu akaenda kuhomba achirwira rusununguko ndobva afira kune rimwe sango vanhu vatova nemakore andarika 20 ozouya kumba kuti sei muri kundirega ndiri pamene ndichitsva nesu musina kuya uzondiviga voenda kuya kuya kuri kunzi naMwari musaende kumasvikiro pamwe pacho unoona chimwana chidiki chinosvikirwa pane munyaya ndaiverenga chimwana chidiki chakasvikirwa so chikatungamirira vanhu usiku kune rimwe bako chimwana ichocho kwaive neiwo chasvika mubako ndobva chanongedzera kuti nditorei ape. Unoziva chakashamisa vanhu ndechekuti munhu akanga afira mubako atooma ari mumubako haana zvakamudya vanhu vakati yazonoti ndiye uyu andazvona. Saka vanhu vanonetseka manje kuti vati imi vangomana kustudio uku zvinhu zvamunotaura ndezvekustudio chete here kana kuti zvinhu zvinotoraramika kuti munhu akafa akatofa sei chimwana chidiki chinozotungamirira vanhu pane mabhonzo emunhu kana kuti motonyatsoona nekureba kwake kuti ndiye zveshuwa munhu anditi mazvona anenge azviziva sei. Muparidzi 12 yataverenga ngatiidzokorora Muparidzi 12 verse 7 right. Guruva risati radzokera kuvhu sezvarakanga rakaita uye mweya usati wadzokera kuna Mwari wakaupa right. Pari kunzi panofa munhu panoparadzana zvinhu zviviri zvinoita kuti munhu ave mupenyu. Muviri tondouviga nemweya weupenyu unoita kuti muviri urarame wodzokera kuna Mwari. Saka patinoti isusu tiri kutaura nevakafa vamwe vangu vachiti mweya weakafa but mukanyatsokucherechedza mweya uri kudzokera kuna Mwari uyu hausi mweya unoziva. Aiwa hauzive taona tati isimba rinongokonzera right. Zvakare kunyange dai waiziva Mwari haaizoudzora akumbirwa pabira raanovenga riri kutomusvotesa. Pastor, unozwa matauriro amunoita handidi kuti mutaure zvinhu zvinoita kunge zvinokanganisa.
muri shuwa here kutoti bhaibheri Mwari haadi nyaya yemabira? Mwari taurai vachinzwa pastor ndoona matauriro enyu ndikuti kuti pamwe mune maita carried away iri slip of the tongue usiri kunyatsorera kudaro ndozvitori mushoko here kasona anowanza mibvunzo asi ndiyabva kukuverengerai kuna Deuteronomy 18 Mwari achiti musawane anobvunza masvikiro anobvunza vakafa kana kuenda kun'anga zvinowengwa naMwari. mapindura now hade pana zvakazarwa 12 vhesi ya 9 nevhesi 12 zvakazarwa chapter 12 vhesi ya 9 nevhesi ya 12 right. zvino shatohuru yakakandirwa pasi iyo nyika yekare inonzi Diablos naSatani munyengeri wenyika yose yakakandirwa panyika navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Verse 12 Saka farai kudenga nemi munogarako mune nhamo yeminyika negungwa nekuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri akatsamwa kwazvo nokuti unoziva kuti uchine nguva duku. Panapa pari kubuda pachena kuti kudenga Satani yaimbova ngirozi akadzingwa ende haana kudzingwa ega takambozvidzidza ngirozi dzaivafurira. Saka Satani nengirozi dzaakadzingwa nadzo vanonzi mweya yakaipa. Satani nengirozi dzake ndo zvinonzi mweya wakaipa. Okay. Now ngatinzwisisei kuti ngirozi pakusikwa kwadzo dzinoziva dzinofamba dzine zvadzinoita zvinogona kutooneka nevanhu. Saka mweya yakaipa ishi nekuti mune chimwe chidzidzo takanzwa isusu kuti chinonzi kunamata Mwari kuteerera zvaakareva. Kana uchiti ndinonamata Mwari unoonekwa nekuteerera. Kusamuteerera unenge waakutorumbidza nekunamata Satani. Saka Satani anoziva kuti mukaita zvemidzimu nen'anga hamusi kuteerera Mwari asi maakuteerera iye Satani. Saka mweya yatinondosangana nayo patinoita zvemidzimu haizi mweya yevakafa nekuti mweya yevakafa iri kuna Mwari ende haizive isimba rekungorarama. Saka mweya yatinondoti ranziroti tamudzosa mumusha chatauya nacho mumusha hauzi mweya waranziroti tiri kunouya nemweya wakaipa. Pastor, ndosaka ndambokubvunzai paya. Mutori shuwa here ndezvamuritaura kuti panoitwa mitambo iyi zviri kuiswa mumisha umu mweya yakaipa? Nekuti Vakorinde vekutanga 10 ndo inototaura ichiti iyo ungade kuiverenga Vakorinde vekutanga 10 chapter 10 iverenge iyo tinzwe pavhesi ya 31 ndasvika ipapo pavhesi 21. Vakorinde vekutanga 10 verse 21. Verse 20 ndofunga ndoyekuburitsa pfungwa iyi. Kwete asi ndinoti izvo zvinobayirwa nevahedheni havazvibayire Mwari asi mweya yakaipa. Zvino handidi kuti muyanane nemweya yakaipa. 1 Vakorinde 10 verse 20. Saka Bhaibheri rinoisa pachena kuti patinoita mabira nemimwe mitambo inorambidzwa naMwari yekupira yatinenge ichitotsika dzedu hanzi mitambo iyoyo haisi kusvitsa zvikumbiro zvedu kuna Mwari. Kunyange vanhu vanenge vachiombera ivodza chakaita muudza chiri mugomo musvitsane ikoko ivodza chakagara pamusoro pebwe musvitsane ikoko motisvitsira kuna Musikavanhu. Ndopandati vereka zvamurutsanangura ndozvinoita vanhu but ndiri kuti patinotaura tiri muno mustudio ngatizoti mizera yasiyana. Kumizera yenye yekuchiri netumadhara tunoramba tuchidara hatoiro vhangeri chidai but mizera yedu tichidzika uku zvaakutipere izvozvo endei mberi. Saka pari kunzi ipo mitambo yese inoitwa iyi ine mweya mukati mweya yakaipa. Saka kana tichienda kuvavuki vafemberi tichienda kun'anga tichienda kumashai tichienda kumidzimu vatiri kunowadzana navo ikoko mweya yakaipa. Patoda kuti munzwise kuti mweya yakaipa haina kungotanga iri mweya yakaipa dzaiva ngirozi ine zvainogona kuita. For example Jude verse 9 verenga unzwe Jude verse 9.
asi Mikaeri mutumwa mukuru nguva yaakarwa naDhiabhurosi akaita nharo naye pamusoro pomuviri waMozisi. Wakatya kumupa mhosva namashoko okutuka, asi wakati Ishe ngaakurayirwe. Uri kuona panapa kuti Satani anosangana naJesu panguva raMozisi. Satani ndiwo mweya wakaipa. Saka tiri kuti isusu mweya yakaipa inoziva pakafira munhu. Satani anoziva pakatsakatikira munhu nepaakavigwa. Saka mweya uya ukanga wagara pachimwana chiri mugrade 4 chinomutungamirira kubako rakaorera hama yenyu. Chimwana ichi chagarwa nemweya wakaipa. Haukamwe tinochiuchirira chimwana. Isusu chatiri kuuchira kama Satani chine chakagarawo chiti yaone mapedza aya asingaerenge shoko. Chinotiita mafuza kuna Satani. Taura tidzike murando wacho. Mukutsanangura kwamuri kuita kuri watu vanhu tiri kuuchirira mweya yakaipa. Exactly. Ndozotobuda muchidzidzo chavo kuti hameno vateri vanogona kuramba patotaura chokwadi tine tichiuchirira mweya yakaipa. Exactly. Wanyatsotaura chaiko muchidini. Because mweya yakaipa inoziva kune makuva, inoziva kwakafira munhu, negore raakafa, nechakamuuraya, inoziva. Because pastor, sorry mambo, ndirabvisa kusunga. Pastor, ko pakuti munhu makamboviga munhu kumushaya, moisa box kuchikuva. Right. Kupi kuti panoita mumvuri pastor. Unoona paita mvuri but unotozopera mauchira. Unoona panoita mwana uchira anoti nhai tatadza here kukuisa kumusha kwako. Wamboida kuti tikusiye uriko. Hai waita kwazvo iwe. Hakuona mudziwi chimumvuri chine chakamira nemadziro chiya. Unobvaona chapera. Unoona kuti kana mukadzidza kuna Genesis 19 muchibva nayo pavhesi ya 1. Genesis. Mboverenga 19 unzwe pavhesi 1. Inotsanangura here nyaya. Iverenga akastori. Genesis 19 verse 1. Vatumwa vaviri vakasvika Sodhoma madekwana. Roti wakanga agere pasuo reSodhoma. Roti akavaona akasimuka akaenda kunosongana navo. Akakotamira pasi nechiso chake. Verse 10. Asi varume vakatambanudza maoko avo. Vakakwera Roti mumba mavakanga vari. Vakapfiga gonhi. Vakapofomadza vakanga vari pamukova, vaduku nevakuru. Vakazvinetsa vachitsvaka mukova. MuSodhomu makasvika ngirozi. This day. Ngirozi idzika dzakauya sevanhu. Vachitofamba so. Ndobva vanogara pamusika. Zvokuti Loti paakatoenda navo kumba vachitovagadzirira chikafu, aitogadzirira vanhu. Idziri ngirozi. Handitozvaonaka. Saka ngirozi mukufamba kwadzoka inogona kusvika panapa musingaioni. Inozvigona izvo. Kana yaida kuonekwa inogona kuzviratidza semunhu. Paipai haina kuonekwa ina Balamu. Ndora takamboidzidza nyaya yevatema. Saka paipai patinenge tiri panhamo, because Satani arikuda kuramba akabata pfungwa dzevanhu kuti vakafa havana kunyatsofa. Saka anouya pakati pelight nemadziro. Kuti mwenje uri mumba. Kuti madziro. Handiri kuona uyu mumvuri wako uri kusumuka kumadziro kwako. Saka ngirozi inomira panapa. Inotora chimiro chemunhu. Yototi dzi. Poonekwa mumvuri wemunhu chaiwo. Uri mumvuri wengirozi wemweya wetsvina. Ndiwo unoonekwa apa. Saka kana maombera muchitaura zita reakafa. Saka nyaya yechimumvuri hainei ari mubox. Zvokuti yeda yaimuka aitokuti iko chiko icho. Aitokubatsirana ndibatsira manje. Vateereri, zviri kukujekera here? Pfungwa iri kuburitswa neBhaibheri riri kuramba richiti vakafa vakanyatsofa. Havana chavanoziva, havagone kudzoka. But mufundisi vari kuburitswa kuti panyika patiri pana pane mweya yakaipa, Satani nengirozi dzake. Ndo vanoda kuramba vachiita mapipa aya kutsimbidzira kuti tifunge kuti vakafa vanoziva. Saka patinoita mitambo yekuuchira, kuenda kun'anga, kuita mabira, Satani anotoziva kuti tiri kusvotesa Mwari. Saka watineta kuteerera ndiye Satani tichinamata iye. Saka kuti pakuuchira paipai mumvuri paunobva, muri kuti Satani manje chinobva chasuduruka kuti posara pasina mumvuri. Imi mobva mati ndakazomutuka, akatozotukwa natete wekumakomo. Popotera mumvuri wakabva waningirika. Alright pastor, aiwa apo inini pandijekera. Alright. Ande pamberi pana mabasa 10 verse ya 3 kuenda pa 6. Mabasa 10 verse 3 kusvika pa 6. Right. Inotiyo panapa. Zvino nenguva inenge yepfumbamwe yezuva,
akaona kwazvo nezvaakaratidzwa. Mutumwa waMwari achipinda kwaari achiti kwaari, Kornelio. Iye akamutarisisa akatya, akati, chiiko Ishe? Akati kwaari, minyengetero yako nezvipo zvako zvakwira pamberi paMwari, zvarangarirwa. Zvinotuma varume Jopa kundodana Simoni unotumidzwa Petro. Unogara nemumwe unonzi Simoni musuku wematehwe, imba yake iri pagungwa. Panapa ingirozi iri kutaura naKornelius. Yes. Yobva yamuti kana kuda kunyatsotsanangurirwa zveruponeso. Yes. Kuna mufundisi anonzi Peter ari kuJopa. Alright. Ari kuroja pamba pemurume anonzi Simoni. Anoita basa rekugadzira matehwe. Kuna kuti ngirozi dzinoziva nepauri kuroja. Alright. Dzinoziva maadresi. Dzotoziva first lesson name. The one. Saka mwekaipa dzaiwe ngirozi dzamwari. Dzapanduka still nanhasi dzinoziva. Zvokuti kana mweya wakaipa ukauya pamunhu wamunenge muchiti ndosvikiro kana muvuki, unogona kutokutaurirai neadhiresi kwamabva nekuti imba yenyu yakatarisa kwakati, iko kutaurirai zvakaitika nezuro manheru nekuti yaiweko musingaioni. Pamati imimi zvinhu zvinoda kufambirwa izvi because pamamuka munhu akagerwa musoro ndiyo yasvikogera munhu musoro. Munhu womuka akagerwa muti ngatifambe toenda kupi, muti handei kune uyo ari kuchikomo chekutipi. Iyo ngirozi yopinda munzira nemi, muri kukurukura muri kuita sei, pamunondosvika pachikomo paya yogara pamwanga, yogara pasvikiro, ochitanga kukurondedzerai kuti mune munhu akabviswa bvudzi zvakazodai, zvese izvozvo kutaurirai ndiye ndozvikubata vanhu kapasita. Saka vadzi vanhu vakaona zvichitsanangurwa nzi nemo kudai, vanobva vatoti anoona. Right. Unoziva kuti iverenga futi Mateo 1 verse 20. Mateo 1 verse ya 20. Verse ya 20. Right. Inotiyo. Zvino wakati acharangarira izvozvo, tarira mutumwa washe akazviratidza kwaari pakurota akati, Josefa mwanakomana waDhavhidhi, usatye kutora Maria mukadzi wako, nekuti chakamugamuchidzwa mukati make ndechemweya mutsvene. Unoona Joseph ainetseka mudzimai ane pamuviri. Ivo vasatanga kugara vese. Ngirozi ndobva yauya kuna Joseph usiku akarara. Zvikanzi uri kunetseka nekuti mudzimai wako ane pamuviri. Usatya hako. Zvakaitika kwaari zviri kubva kudenga. Mutore. Saka ngirozi yauya yakasvikotaura nyaya yaitonetsa Joseph ipapo. Yechokwadi asi kuhope. Saka muri kuti here imimi mweya yetsvina futi inogona kuuya kuhope. Exactly. Yototaura newo panyaya dziri kutokunetsa kana dzingava dzekubasa, dzingava dzemuvhileji kana dzemumhuri nemo. Saka kana yataura manje inogona kubva yati painenge ichitaura iwo paunotarisa uri kuhope unoona mutumbi waambuya vakafa kana kuti wasekuru vakafa. Iwo bva wafunga kuti ndisekuru vataura. Izvo ingirozi yatora fomu yasekuru. Tiri muhondo by the way. Zvatiri muhondoka munoshandisa uchenjeri. Pastor, ndoda kuti musikopedzisa nyaya patiri next segment. Pachandiri kuona. Saka vanhu pavanokumbira pepe kuti pastor ndinamatirei, pastor ndiri kuvhumuka, pastor ndiri kudai. Ini kutofunga kuti vanhu vasati vanamatirwa. Tadii kuita zvinotaura kuna John 8:32. Iya inoti muchaziva zvokwadi, zvokwadi yokusunungurai. Saka muchaona kuti vateereri matsananguro ari kuita mufundisi. Chimwe chinhu chandotoona chakakosha chatofana kuita kutanga taziva chokwadi. Ndofunga mumwe minamato tiri kuita pasiripo vanhu vasitombozva dhirama rese. Vanhu havasina kudzidziswa mungowanamatira. Because hasitombozva chii chineichiitika. Kuti ndikuita madzikiro, ndikugara ndinota mbuya wangu. Panoona neni usiku. Panoona iyoyo itaurei pastor. Chii chineichitika pakatimbonzwa kamboti totangirei ipapo. Rambai muinesu vateereri. Ndachengetwa ndine mwini, ndichagara murudo. Tenzi kuti ndisarasike munzira, mukuchinja kwenguva ndidzoke
nditungamire tenzi muri bakoro rangu champupuri chauya andizotyi ndine mwiri ndinosimbira imwishe tenzi kuti ndisarasike munzira mukuchinja kwenguva nditungamire tenzi ndisvitse kumagumo champupuri chapera nazosvika nyikayo masodzi opukutwa tenzi kuti ndisarasike munzira mukuchinja kwenguva nditungamire tenzi. Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Vakafa here. Tinoramba sekubvunza kuri kuita mufundisi Betera, sei pasita muchiramba muchingodzoka panyaya iyoyi iri kungochinja misoro yenyaya asi inongonyaya imwe chete. Vanhu vari kuramba vachingobatwa mumusungo muarea iyoyi naSatani. Endewo zvimwe zvacho sepatagumisira muchikamu chapfuura, unoona kuti zvishuwa vanhu vari kusangana nezvisingagone kugadzirika. Ende nzira dzacho dzinozoshandiswa like iyoyo yamanga muchitaura mufundisi yekuti munhu anenge achiita madzikirira akarara, kana kuti pane murume ari kuindishanyira usiku. Ndakambokuudza inyayo ndingadzidzisa vamwe mai vakatosvika pakuti mufundisi mataura asi arume angu ari kupota achiuya kwandira arume wangu. Zvekuti munhu anenge aitotaura kuti no ini murume wangu akafa. Kusiri kuuya kwekupota vachiti vanhu vaswera sei pano, ndekwekutouya vachitogara vese semunhu akaroorwa. Asi baba vari kunzi arume angu vaya vasofa kare. Saka zvinhu zvakadaro izvozvo zviri kuitika. Bhaibheri roisa pachena kuti akafa haadzokere kumba kwake. Rataura ipapo. Saka vanhu vanofanira kuti vanzwisise kuti kana akafa asingadzoke sezviri kutaurwa naMwari, anouya ndiani muzita reakafa. Ndimi manje patachidzidza mabhamati mweya yakaipa. Bhaibheri rabva raisa pachena kuti kune mumwe anogona kusvika, anogona kuuya. Anouya manje yamweya yakaipa, ngirozi dzakapanduka ndo dzinogona kuuya kuhope, dzinogona kutouya unotomuona semunhu. But muri kuona kuoma kwazvinotiitira vateereri isusu vafundisi maomero acho. Sepfungwa irikutaurwa namufundisi, muri kuona kuti munhu anenge aine seexample yandapa yekuti murume akashayika asi ari kupota achiuya kuhope muimba yemukati. Muri kuona here kuti panonetsa kuti unoita umbori kuti munhu amino zvakaipa kuti ndibva ndati chiri kuuya kwamuri mama mweya wakaipa. Muri kuona iye nekuda kwaaita murume wake. Muri kuona kuti ndo patinoomerwa sevafundisi. Imi mungapagonere kunyange paburitsa pachena. Unomboziva kuti chii? Chero zvinhu zvakadai zviri kuitika. Asi vanhu vakadaro ukati taure navo, anenge achinyatsonzwisisa kuti hazvisi right. Ende anotonyatsoziva kuti murume wangu chaiye ari muguva. Asi nekuda kwesimba rinaSatani, munhu anozopedzisira angomuranda kwazviri. But imi pastor ndo parikubvunza mungagonere kunyatsoudza munhu auya kwamuri muri tu kana kuti muteereri munyatsoti mama zviri kuitika kwamuri pamuri kufuma musina dzimwe hembe dzenyu dzakabviswa zviri kuitika mweya yetsvina. Chinodiwa saiwo ndiwambotaura vhesi yari kuna John 8:32 kuti muchaziva zvokwadi chakusumira. Chinenge chichidiwa ndechekuti vanhu vakadaro kana vauya kwatiri isu vatungamiri munyaya dzekunamata hatifaniri kungotipfuka vaitinamata kana kumupa mvura kana chimwe chinhu chekuti enda unomwaya mumba. Aiwa, tinofanira kugara pasi totora shoko raMwari saizvozvi, todzidza chimiro chevakafa,
bhaibheri rinoti kudii? Rinoti kana munhu afa haachaziva, haachagoni kudzoka kumba kwake, anoramba ari mumurinda kusvika pakuguma kwenyika paachamutsirwa mubayiro wake naKristu. Saka chii chinozouya? Kune vamwe here vanogona kuuya pasakafa mutsanangura, umwe anogona kuuya yamwe yakaipa ndo inopikisana naMwari. Muri kudzidza mbichana, saka ndingaita sei kuti ndiikunde? Muchienda muchidzidza. Saka ini short because atina nguva mufundisi, muri kuedza kurova kuti nyaya yesekuidzisa kwamuri inogona kutipindura vanhu nemumba mukufuma makabikwa sadza, ari kufuma dzimwe hembe dzemukati dzakabviswa dziri pasaidi, ari kuti varume vari kudzoka, ari kurota hope dzevakafa, nevari kunoratidzwa kwakafira munhu. Nyaya iyi iri kubva yapindura kuti havasi vaya vanhu, nevari kunzi ari kuda mombe yeumai, havasi ambuya vari kudaro, vaya ushungu nezvidiso zvakapera pavakafa. Saka nyaya idzi dziri kubva dzapindura. Ende chero pamwe pawambobvunza mune chimwe chikamu kuti mukwasha anoti handisi kuda kubvisa mari kusvika ndaziva baba wako, vanhu vozoenda kusvikiro kana kun'anga, voudzwa kunzi baba vake vari kumuti murefu, zveshuwa ndokwavanenge vari. Satani anoziva maadhiresi evanhu. Baba ava vakaita unhubu, vakasiya vamitisa mwana wavanhu, vakatiza, vakanyangarika. Satani anoziva kwavari, anoziva. Saka anototungamirira. Saka muri kutoti process yekutombotanga kunobvunzirai iri wrong pamberi paMwari. Mazi mimwe mibvunzo inouya kwatiri vateereri inotozouya maita danho riri wrong kani, pakuti mune makuti mufundisi ndibatsireiwo kunamata. Takaudzwa isusu patakafamba kunzi chiri kunditadzisa kuroorwa pane mweya watetevaka. Saka mutora kuti paatotangira apa anga atoenda kuri wrong. Saka nyaya haisitomboda kumbobuda kuenda kumasvikiro kana kunobvunza. Mubhaibheri mune vanhu vasina kuroorwa, vakachembera vasina varume, asi havana kuenda kun'anga, vaingonamata Mwari. Saka usiriwo kutanga ivo vanga vasina madzitetere vanhu ivo. Vaive nawo, but zvazvisinei natete. Migove yedu yakasiyana mukati menyika. Munhu ngaangogashira kuti alright Mwari, kana mati ndo mugove wangu, chindigonesai kuyambuka rwizi rwacho. Vaudzei pasina makutarisa inini, vaudzei. Nyaya yekuroorwa ika ndoda kuti muvatarise pasina, munoda kutidherera because ndiri munhu wechirume. Taurai nevanhu vechikadzi vanobatikana nenyaya. I think zviri kujeka vateereri kuti chero mukati meshoko raMwari kune vamwe vakasvika pakuchembera vasina vana, kune vamwe vakasvika pakuchembera, vamwe vakangogara nemurume 7 years, murume achibva afa, vakadzinara kuita chembera, asi vaishandira Mwari vachingonamata. Saka iwo haikona kuti kana paine chawasangana nacho woti sisi vangu vakazodai, hamusiri vekutanga. Kana Mwari atendera, ingoti Mwari chindigonesai, zviri kundiomera, asi ndokumbirawo nyasha dzenyu dzindiperekedze. Kana Mwari vatendera, kana nguva yaMwari yakwana, zviri kunonoka, mirira nguva yaMwari, asi usingasvotese Mwari. Pandoda kupedzisira pastor, ndoona muda kufamba. Iyi nyaya tiri kutaura inoitika usiku, kurota yekuti murume anoita kunge ari kudzoka. Mazuva ano yakunochinjwa, inenge yakunzi zviri kuitika izvi ispiritual husband. Muri kuona chisodzi chiri kuita kuitira kuti vanhu tite kunge tinogamuchira mweya yetsvina irambe iri patiri, inenge yakunzi spiritual husband. Kuti zviite kunge but maburitsa pachena kuti mweya yetsvina. Fambai tinzwe mufundisi. Rega tinde pane panotaurwa nebhaibheri ndima mbiri dziripo dzinokonfyuza vatendi. Pamwe pacho kana tichiverenga kuna zvakazarurwa 6 vhesi ya 9 na 10 inotaura kuti mweya yevanhu yaichema kuna Mwari. Ndaida kutozokubvunzai nyaya ndandakatoibata. Ndoiverengera. Zvakazarurwa chapter 6 vhesi ya 9 na 10. Wakati azarura chisimbiso chechishanu, ndakaona panyasi peatari mweya yevanhu vakanga vaurayiwa nekuda kweshoko raMwari, nekupupura kwavo kwavakapupura. Vakadana nenzwi guru achiti, tenzi mutsvene wazvokwadi, mucharega kutonga vanogara panyika nekuvatsiva ropa redu kusvikira rini? Nyaya iyoyika inonoenderana futi nezviri pana Genesis 4. Ibva wangoverenga Genesis 4 vhesi ya 9 na 10. Kaini aponda Abel. Genesis 4 vhesi 9 na 10. Ipapo Jehovha akati kuna Kaini, uripiko Abheri muning'ina wako? Iye akati, handizivi. Ndini mufudzi wemuning'ina wangu kani? Akati, waiteiko? Inzwi reropa remuning'ina wako rinodaidzira kwandiri panyika. Saka panapa pari kunzi mweya yevakafa iri kutaura naMwari. Yes. Ropa reapondwa riri kudaidzira kuna Mwari.
Yes. But ukanga uchiverenga kuna Isaiah 38 Isaiah 38. pavhesi ya18 Isaiah 38 verse 18. inoti kudii? Nekuti shiora harigone kukuvongai, Shiori igwai, rufu harugone kukurumbidzai, vanoburukira kugomba havangagone kutarira zvokwadi yenyu. Saka vanhu vanenge vaenda kumarinda kureva kuti vafa havagone kucommunicata namwari. Saka zvoreva kuti saka zvakuopozanaka because vhesi rairandai chikuverengerere kuna zvakazarwa rati mweya yavo yaichema kuna mwari, ropa raabhero raidaidzira kuna mwari. Imimi vhesi Isaiah 38 verse 18 iri kuti hazvigoneki. Saka munopa saka kana zvanzi hazvigoneka ari mwari ari kudaro, iye mwari amboti vakafa havana chavanoziva, havagone kutaura. Saka mune makumubvunza kuti saka bhaibheri riri kurevei kuti zvinge zvinoti kinuke? Ngativerenge James chapter 5. James Jacobo 5 verse ya 4. James chapter 5 verse 4. Right. Tarirai mubayiro wevaranda venyu vakacheka minda yenyu, wamakaramba nawo nekunyengera, unodanidzira, nekudana kwevacheki kwasvika kunzeve dzashe wehondo. Right. Panapa unoziva kuti kana nanhasi kuna vanhu vane tsika yekutora vanhu vachivashandisa chanzwa kuti handisi kumubhadhara, anovashandisa basa rake ronatsoitwa kana raitwa iye onyangarika, odzima foni haachabatike. Vamwe vanozongoti haasikana makundi kana basa mwedzi wapi. Ende utonzwa vataura kuti haini kana mwedzi wangu unopera ndobva ndamufaya. Andizvazvona. Iye hachazoziva kuti ashandirwa. Saka zviri kunzi manje nebhaibheri, mari inonge uchifanira kupa ashanda yawamukuruka salari yake. Iyo mari yacho ndio inodaidzira kwandiri. Mari nezwi reakashanda. Alright. But isitoziva kuti mari haina izwi. Ropa riya riyafuti yanzi kudedzera harina izwi. Saka patsanangure pasi. Saka zvazviri kungoreva ndezvekuti pawaponda munhu iwewe, mwari anozviona uchizviita. Sekubiridzira kwawaita wewe mari yako, mwari ari kungoti ndazviona sekutenge mari yacho iri muhomwe mako, ikudiridzira kuti handina kuzoenda kwandaifanira kuenda, ndiri kudyiwa neasiriye. Andizvazvona. Hakusi kuti iri kudaidzira ayo, asi mwari ari kuzviona kuti pane chikuru. Saka muri kuti katauriraka because kune imwe ndima kuna Genesis inonzi zvivi zveSodhoma zvaidaidzira kuna Mwari. Iweye kungoti Mwari ari kuti ndiri kuzviona chipo chani chamuri kuita. Ndiri kuona zvese zvichiitika because Mwari anoona zvinoitwa murima nezvinoitwa pachena. Ndosaka mapisari machizoti ndoenda kupi kwandikanohwanda ndibve pamberi paMwari. Chiro ndikaenda pasi pemvura munondiona, chiro ndikaita murima munondiona. Saka zvakazarwapo vanhu vakauraya nguva yemadhaki avo. Mwari ari kuedza kureva kuti kunyange vakauraya vasinai vadhifenda, inini ndakazviona. Abhero yakunzi ropa ari kudeedzera, Mwari ari kuedza kureva kuti kunyange maenda kusango muri tuiwe Kei naAbheri ukamuponda pasina azviona, ini ndiri kuzviona. Alright. Saka Mwari anoona zvese zvichiitika. Saka vakafa hama dzangu havazive, havatauri, havacheme kuna Mwari, asi Mwari anoona all the unfairness dzinoitwa nezvakashata zvese zvinoitwa, chero zvinoitirwa munhu, chero panopondwa munhu. Mwari anozviona. Saka vanhu vochidii pastor? Because pamatotaura kudaika ruzhinji rwevateereri vedu vari munyaya idzi. Chinoti dai taipa mumwe mukana maigona kutoti ini ndoda kubvunza vafundisi kwandiri zviri kudai but ndafara kuti mabva mataura mhando yetunhu twacho twese tiri kuitwa nemweya. Saka munhu ochidii? Indaverenga vaHebrew 11. Hebrews 11 verse 6 na 8. Hebrews 11 verse 6 na 8. Kana kusina kutenda zvibvire kumufadza, nekuti unouya kuna Mwari unofanira kutenda kuti iye uripo, uye kuti unopa vanomutsvaka mubayiro wavo. Verse 8. Nekutenda Abrahamu akati adanwa, akateerera, akabuda akaenda kunzvimbo yaakanzi achaipiwa ive nhaka yake. Akabuda akaenda asingazive kwaanoenda. Right. Saka chakudiwa vateereri kutenda ndokuri kutsanangurwa pano. Kutenda kuita sei? Kusimuka sezvakaita Abrahamu. Angonzi naMwari ibva panapa uende kwandoda kuti uende, akapeka akapinda munzira asati aziva destination yake.
zvikanzi chakamudariso kutenda kuvimba naMwari kuti Mwari angandirasisa. Okay. Saka chinodiwa munyaya idzi dzekusiyana nemasvikiro nemashai nen'anga dzinoda kutenda kuti kana Mwari ati ndisiye, iwe chiuya kuna Mwari uti, tenzi ndararama muzvinhu izvi kwenguva yakareba, asi zvanyanya kudzokororwa, ndaakuda kubva mazviri. Handizive hangu kuti zvinozovei kwandiri, asi ndoda kuzvisarenda kwamuri. Saka imimi Mwari, ndiratidzewo ukuru hwenyu nemasimba enyu kana ndangosiya nhasi. Kana wadaro manje ukange wasiya, chero Satani akazouya achiita maminimini ake, iwe wazvisarenda kuna Mwari, uri kupa Mwari mukana wekuti akuitire zvinoitirwa vanotenda. Ndozvo ndingangotaura. Pastor, munonamatirei? Kunogona kudaro kuine muteerera anoda kubva munyaya. Ndakambobvunzwa munhu kuti munonamatirei mufundisi? Right. Kunamatira, tinonamatira patirega maybe tipatsanangure. Kune vanhu vanoenda vakangonzwa kuti pane munhu waMwari, vanoenda nemadambudziko avo. Ndosaka kunoshanda varariya kuti kushandirwa. Handiti wazvionaka. Chavanenge vachida kuita ndechongoti ndauya nezvinondinetsa, sekunge munhu aenda kuna dhokta. Ndimi ndimunoziya tsinga yacho. Mwari haadi kuti timubate seremoni, kuti kana waita flu ndo paunoenda kwaari. Aiwa, Mwari anoda kurarama naye muukama. Saka tichitora nguva, kana munhu akanga auya akati ndinamatireiwo, tinodawo nguva yekudzidza kuti munhu anzwise zvinodiwa naMwari. Kana wazvinzwisisa woshingaira kuzviita, urege kuti ndidzingirewo hope dziri kundinetsa, vanhu vari kuuya kuzondinetsa usiku ndakarara, vanhu vari kundishanyira, iye asingadi kuteerera zvinotaurwa naMwari. Because kana usingateerere Mwari uri kuti Satani ndiwe hama yangu. Saka Satani anouya manje nezvese izvozvo izvi, iwe uchiti Mwari bhisaidi chete kuti ndisare ndisinganetswe naSatani asi ndisingakuteereri, hazvishandi zvakadaro. Saka kunamatira tinonamatira hongu, asi tinodzidzisa zvinodiwa naMwari. Tochinamata kuti Mwari uyu auya kwamuri uyu chimuitirai. In other words, mufundisi vari kungodzokorera John 8:32 inoti muchaziva zvokwadi nezvokwadi chakusunungurai. Tikaziva chokwadi chemubhaibheri vanhu vaMwari, Mwari anotiitira zvakanaka. Maybe mufundisi vasati vatipa nhare ngatiyeuchidzane kuti vhiki rino ratiri vateereri vedu tine chirongwa ichochi the second coming of Christ, but vhiki rino chiri kuitwa mazuva ose. Vari pama-TV sezvataita nhasi, mangwana futi 5:30 zuva roira kusvika na6:30 manheru tinenge tiine chirongwa chinoichi. Vanoteerera pamaredhiyo svondo rese chinenge chichibuda nenguva dza9 manheru kusvika nguva dza10 mazuva ese, kubva musi wa5 uno kusvikira musi wa11. Musi wa11 chichi chaitika musi wa11 unenge uri musi wemugovera, musi weSabata. Tichazosangana mangwanani. Toda kupawo mukana kuvateereri vedu ukuti timboonana usu neusu, tichipindurana mibvunzo. Vamwe vane mibvunzo yavanoda kuti titaurirane live, vachibvunza tichipindurana. Saka tichave nenguva iyoyo yequestion and answer. Kupi? PaDavid Livingstone muno muHarare. Saka vari pedyo neHarare, vari muHarare vateereri vedu. Kana vamwe vari kure vanoti ndoda kuti unoshandisa mukana iwoyo kuti timboonanawo nevatauri vedu, sunungukai uyai tizoswera pamwe chete. Kunogona kuita vamwe vanoti inini ndakanguri ndazvimisira kuti ndauda kubhabhatidzwa. Kana paine vakatofunga saizvozvo, garai matizivisa musati mauya. Mukatizivisa tichaita urongwa hwekuti tibhabhatidze vanoda kubhabhatidzwa vakazvimisira. Saka mukagara panhare dzatiri kukupai, tumirai mameseji kana kufona, mubva maindiketepo kuti ini ndinoda kubhabhatidzwa, tizvizive in advance. Torai nhare idzi. Kana mashaya hama shamwari vanopinda sangano rema7th Day Adventist vari pedyo nemi, munogona kufona kana kutumira mamessages pa0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Tinotenda vateereri nekuvanesu, tisangane muchikamu chinotevera.